Ivimpunjwani do va ukwekwe. Kwekwe, let's clap hands for Kwekwe. Testimony yangu yaka mireka deng. Ndakati ndirikubasa ndakatanga kunzwa ziso rangu rekwa right. Richasengera ngarine chimwe chinhu mukati. Saka ndakabva ndabuda ndasingachinyatsotoona ndibva ndava masango saakurwadza. Ndasvika kumba ndakasvika ndakatora stika redouble grace. Ndikarisa pamaziso angu. Pasina chinguva ndobva ndaona maziso angu akutoona pane zvaanga achiita. Then Friday, okay, Mona Lisa. Ndoda kuti timbo emphasize nyaya yemamandles because my testimony atiri kuwanaya ari kunzi ari kuitika nekuda kwezodzo riri kuflowa pamamandles atiri kublesswa nawo ne the man of God. In a case akashandisa the double grace anointing sticker. Tine mamandles akasiyana siyana. Have the opportunity to be blessed by any mantle so that you are also going to come here to testify kuno kumberi sezviri kuita vari kutestify ava. Mona Lisa, ndobva washandisa the anointed mantle double grace sticker. Ndadaro patakabva kuchurch iri Friday kuma 12 ndakatanga kunzwa mudumbu ndasingachavisi ndakuwachi ndobva ndatora futi sticker redouble grace ndobva ndavata ndakatsikirira nedumbu kusvikana nhasi hana chandiri kunzwa. Wow, let's celebrate Jesus, we give glory to God. Hanzi napapa izvi zvinongogoneka machete namwari izvi hapana ruoko rwemunhu. Munhu aisa double grace anointing sticker paziso ziso rapora. Aisa futi paanzwa mudumbu arangarira futi akaisa pamudumbu mudumbu wabva wanyarara. It can only be the hand of God. Let's give glory to God. Ungada kuti chi nezvezodzo riri kuflowa muno MMCN? Ndongoti zodzo riri muno MMCN rakaoma nhamwari. Kawa papa vanenge vachititengai mamendos vanenge vachirevesa kozi ii ndakaitirwa nyasha. Okay, let's clap hands for Jesus. Wakaitirwa nyasha. Ivy. Anything else that you want to say? Ungada kuti chi zvakare? You are just happy, you are just excited. Andinga zvinenge taura kozi iye zviri munhu azodzo racho rakaoma. Ziso raigwadza mudumbu wairwadza. Nyasha ndobva dzasangana nawe ndobva wava delivered. Let's clap hands for Jesus. We have Ivy here. Ivy is from Kwekwe. She wasn't feeling well. At one time, there was something that was in her eye. She had an eye problem. So she used the double grace anointing sticker she just put it on the eye, and then the eye was well. She's saying that she can now see properly. And then on the other occasion, when she was coming from church, she was also attacked. She had a running tummy. She had stomach problems. So she also remembered to use that same sticker again. We have various stickers that we are blessed with here with the man of God. So in Ivy's case, she used the double grace anointed sticker. So she used it and then she was delivered. She's no longer feeling any pain, both from the eye and from the stomach. You might be there, you are watching us, or maybe you might be in this auditorium. You are sick, you are very sick. Maybe the doctors have said that it's a kidney problem, a heart problem, or maybe it's an eye problem, or you have problems with your legs. Whatever you might be feeling, any type of disease, any type of sickness, God is above that. The power of God is above that. The healing grace is so much that today it is a live Sunday service and we are here at the Miracle Arena in Gweru in Zimbabwe. The grace that is flowing here is going to heal you. You are not going to go back home the same. She was delivered, Ivy. Receive the same deliverance. Receive the same healing. She was healed from the problems that she was having. In the mighty name of Jesus, we want to thank you. Amen.